Tonori. Bo ndangoti ndiyozokuita happy new year ka. Ya happy new year to you too. Kasaka mukoma monachi ndine zvimwe zvinhu zvandakaita zvandaisafanira kuita anomaona. So handine list rechi. Handisi kutaura kuti big deal, you're my G, my real G, but ungoti tine zvimwe zvimarisk zvandaiteka, but sewangu manje ndanazoti pane pakaipa, so ndaitongochengetera hangu kwamuri ndiziva kuti January nendakanaka. Handisi kutaura hangu kuti big deal, but mungoziva kuti kubva musi wa22 ando pakatanga holiday. Ndine $25 yandakakukavhai, but imwe mari yacho wakandipa waita inana basa ka. Handozivi hangu ndakati haina basa, but ngotaura pachikuru ndipo panonzi mari haina basa. Muziva mari inoshanda munhu, panongodo understanding. Toti musi wa25 takabuda futi handed ndakakupa imimi $30 handed. So ne25 iya inobaita chi 40, 50, 55. Then toti musi wa26 takabuda futi ndakakupa imimi $15. Baita chi 60, $70. Then new year kwegapa imi moda gapa inini ndakatongoterawo zvangu, but imi moda gapa nditakazongoenda kuna gapa takanakira. So ndakazokupa iyi yekupindisa yeye, but pandipa chedu here wangoti ungondikavha uchingoti haina kana tiri, so zvabva kupi. Ndozivi hangu ndakati haina basa, but haine basa, mari ine basa, moziva mari ine basa. So ndakakupa 30 yekupinda yetiketi ka plus 70 yobaita chi 80, 90, $100. Samune $100 yangu kamukoma mungondisotawo kandova nove kutangira January zvisisi haizondirume. Manje ndo but tiri my friends ndara. Ndaram sadaro ndaram. Sambo ndowana kupi manje mndara.